Kana paine hama dzaChido Makuvaza wekuMasvingo ndinokumbirawo mutaure ndizoripa hangu, hapana wandinoziva hama yake. NaChido we met kuBeitbridge tichitsvaga mota dzaicrossa maborder jumper via Beitbridge. Ini ndiri murume ane makore 36 now asi 2010 ndopandakatanga kuuya kuJoni. After I met Chido takadanana hedu takamirira mota dzaana malaicha kuti dzizare. Takaita wiki tiri muBeitbridge muye mota dzikazonzi dzazara saka we are supposed to walk nemumvura tonosangana nemota the other side of Limpopo River. Chido had money yekubhadhara malaicha 1.200 but ndakamuti don't pay tonobhadhara tasvika kuPretoria. Saka takamhanya kunotsvaga chikafu kurengi yemuBeitbridge. Pakudzoka tikawana mota dzainotisiya padhuze nerwizi dzaenda. Ndakati kuna Chido handei netsoka tega tinosvika. We did that ndokusangana nemaguma-guma muroad tikatorerwa mari yese asi we thank God takasara tiri vapenyu. Takazofamba tikajamba waya tava kuSouth African side apa nzara yange yarova. We saw vasikana 2 vaiitawo border jumping. Hameno mweya wakandipinda. Ndakangotora danda ndikarova umwe wacho, umwe akatiza ndikatora mari 300 rand yaanga aiva nayo asi handina kumuuraya. Wekutiza uya akasenerera mufenzi pane rimwe purazi handina kuzomutevera. Chido akatanga kunditya murodhi aiti akaona mota yepolisi pane kuti tihwande aimira parodhi achimisa mota zvichiratidza kuti aida kunditengesa kupolisi. I noticed that aifamba achisara futi kumashure achida kundinzvenga asi takanga tarangana kunogara tese. Ndakaona kuti aigona kuzonditengesa kumberi ndikataimira akafuratira ndikanhonga dombo ndikamutema mumusoro ndikamudhonzera pasaidhi penzira. Ndakazowana mota ndikasvika Joni zvakanaka. Hama handina rugare ini ndinorota Chido achimonya mutsipa wevana vekumba kwedu and pese pandinorota munhu iyeye anofa zvisina tsarukano every year. Every year kunotoda munhu so far kwafa vanhu 10. Vanhu vafamba vari kungonzi ingozi ini kuno hapana kana chinofamba kana kubasa kushanda one month zvobva zvadhakwa. Please don't judge me guys. I was young and ndaidawo mari ende rwanga ruri rudo rwandanga ndanakirwa narwo but pane zvakazongoitikawo. Ndinokumbirawo rubatsiro hama dzangu. Kana paine vanozivawo munhu uyu nehama dzake ngavandibatewo please ndiripe hangu.